mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri murume pari zvino muchangoti ndinogara kuBotswana but kumusha kuPlum Tree. Saka vabereki vangu mukoma ivo mushure mekunge vatanga kuita zvekutengesa ndipo apo baba pavakazoti vainge vava kuda kuvakira musha kuPlum Tree ikoko zvekare ndiko kwavakazonorora mukadzi wavo wenumber 2. Saka ndokwatakazokurira ikoko kuPlum Tree. So pari zvino hangu muchati ndiri kuno kuBotswana but sandiko hako kwandiri kugara. I'm trying to protect myself just in case kana kuri kuzonzi nyaya yacho kana mapurisa vakazova interested mairi. Ini hangu mukoma hamuzombofi makandikwana kana foni yacho ndingasva ndairasa zvangu. Ininiwo muchanditi tonderai uye zvekare ndinoda kukuudzai nyaya iyo yekuti kana mudzimai wangu kana vana vangu kana some of my closest friends hapana kana wandakamboudza nyaya iyi. Handitozivi kuti sei ndakuvimbai neconfession yakadai. Mukoma, zvinhu izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2009 zvinosvika ndichizosiya basa muri mugore ra2012. Ndainge ndichishanda kumwe uko kunonzi kuChaulu village kuVenda uko. Hakusi kuri nekuthoyando zvako zvekuti dzimwe nguva ndaitombopota hangu ndichigara muthoyando naBlasi vangu, my cousin brother. Saka ndakaenda kuSouth Africa ndichibva kumusha kuPlum Tree gore renge riri gore ra2007. Ndasvika muthoyando ndikatanga kugara muya. Zvino ndakabva ndachizotanga kushandira umwe murume uyo ainge ari muVenda. muVenda uyu mukoma ainge ari mudhara wechikuru. Iye ainge aine zvimaspaza shop asi vana vake vose vainge vachigara kuJoburg. Mudhara uyu ainge aine mari dzake. Saka aipota mukoma nashi achindigezesa motikari dzake. Ainge aine zvimapick up, ainge ari maNissan hardboard. Saka motikari idzi mukoma ndeiti ndichidzigeza kudaro kumashure kuya kuchiback panel kunenge kwakazara ropa. Ndakatanga ndichafunga kuti rainge riri ropa remombe kana kuti maybe mbudzi, asi zuva randisingakanganwe mukoma akandimutsa it was somewhere past 4 am. Ndokubva anditi ndaifanira kuti ndinge ndichigeza motikari because ainge achangobva mukusvika. Ndakabva ndatora hosepipe yangu asi ndakati ndichatanga kugeza motikari iyoyo mukoma ndopandakaona kuti mainge muine tsoka yemunhu. Munhu uyu mukoma aita sekunge ainge akagurwa tsoka yake kuti vakamucheka-cheka mabody parts here vakakanganwa kuzobvisa tsoka yake. Handizivi asi mukoma ndo zvakaitika ipapo. Zvinhu izvi nanhasi uno zvichiri kundivhiringidza pfungwa nekuti ndakazongoramba ndichingomushandira. Mudhara uyu iye aindipa mari zvisingaite. Ndichangoti vainge vachinzi vapatu chedzo ndo zita ravo randichavapa. Vaiva vari munhu uyo ainge aine mari. Pamba apa mukoma nashi paigara pachisvika vanhu vane mari uye zvekare nedzimwe n'anga. Saka ini maonero angu ndinoona sekunge vapathu chedzo ava ivo basa ravo rainge riri rekuti vaipota vachiuraya vanhu vachitengesera n'anga dzaiuya pamba pavo mabody parts because makore acho iwawo ndipo apo painge pachiitwa zvedouble up vanhu vasati vava kuaplya mapassport. Saka mudhara uyu vapathu chedzo vaipota vachienda kuborder reZim South African border vobva vanotakura maZimbabwean aya awo anenge ari padouble up. Saka ndinoona sekunge ini vaipota vachizouraya vanhu ivavo vanenge vachikrosa border vobva vachizovatora mabody parts avo. Handizivi kufunga kwangu asi ndo zvinhu izvozvo zvaiitika.
ende nguva zhinji pamba apa paiuya n'anga, dzimwe nguva paitosvika n'anga dzinenge dzichibva kunana KZN. Mufunge zvenyu mukoma, ndaiona motikari nemanumber plates kuti motikari idzi dzatobva kuKZN, ende motikari idzodzo dzaiti kana dzichibva kunana Cape Town vana KZN dzaiuya dziri convoy, dziri n'anga 4 kana kuti 5 at the same time. Votouya mukoma pototanga kutoitwa dzimwe mhiko dzandisinganzwisise sezvo ndisinganyasokunzwisisa culture yemuSouth Africa, but pane chimwe chivanhu chaiitwa. Vanhu ava mukoma vaizoti kana vava kuenda, even though vaiuya vasina mabhegi, vaizodzokera vaine mabhegi. Uye zvekare mundara uyu akazotanga kutenga dzimwe motikari dzinodhura. Aiva aine imwe jeep yake iyo yaainge akatenga zvekare neNissan Navara, asi vanhu vainge vasingatozvizivi kuti ainge akatenga jeep neNissan Navara because motikari iyi mukoma yainge ichigara kune imwe imba yake iyo yaainge akatenga in secret, kusina kana munhu ainge achitombozviziva kuti ainge akatenga imwe imba muThohoyandou. Saka ndokwandakazogumisidzira ndava kugara ikoko ndichichengeta pamba, ndichipota ndichitsvaira nekuita sei. Ndo izvo mukoma zvakaitika apo pandainge ndichiri kugarako kuVenda. Nanhasi uno zvinogara zvichingondivhiringidza mupfungwa dzangu because ndinoti kana ndakagara ndikangorivara ndikangovarairwa so ndinotanga kunzwa ropa richinhuhwa mumuromo zvekare nemumhino mangu. Dzimwe nguva kana ndikaita saizvozvo ndinoita sekunge ndinenge ndaona vision, but ndaona vision kudaro ndinozviona ndiri mundege, asi mundege umu munenge makazara vanhu vanenge vakafa, vamwe vanenge vakagurwa misoro yavo asi vanenge vachitaura. Vanhu ava zvavanenge vachitaura ini ndinenge ndisingakwanise kuzvinzwisisa kuti vanenge vachiti kudii. Ndiyo nyaya yandiunzawo pano, handizivi kuti ndingaudzawo ani. Ndoudza mudzimai wangu here kana kuti ndotsvaka umwe weukama wekuudza vabereki vangu vose vari vaviri vachiri vapenyu? Ndoenda kwavari ndonovaudza here kuti izvi ndo zvakaitika apo pandainge ndichiri kugara kuVenda? Hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi kana nyaya iyi kana mapurisa akazongoda kuita interested ini hamuchatondiwani, ndinobva ndatongobva kana paWhatsApp pacho. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi handizivi kuti ndoudzawo ani, saka ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Inzwaiwo nyaya iyo iri pano. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Zvinhu izvi pazvakaitika mukoma Nashe ndichangoti ndainge ndichangobva mukusvika muSouth Africa, saka ndakabva ndachizotanga kudanana neumwe mukadzi muSouth African. Saka nemukadzi uyu takafambidzana kwenguva yakati rebei. Mukadzi uyu ainge akavenga maZimbabweni zvisingaite, but inini aindida mukoma Nashe, saka iye ndiye aipota achitoita matip off kumapurisa, then mapurisa obva achizoya mulocation imomo mandainge ndichigara. Mapurisa obva atanga kufamba achisunga vanhu. Location racho iroro raitozivikanwa muJoburg kuti mainge musingagariki zvekudaro nekuda kwekuti mapurisa aigara achingoreidha vachisunga maZimbabweni. Saka mukadzi uyu iye aitofamba achitomaka kuti pamba apa panogara muZimbabweni, apa panogara muZimbabweni. Asi ndinoda kureurura kuti ndakazogumisidzira ndava kumubatsira kuti apa panogara maZimbabweni. Saka iye ainge achida kuita mupurisa, ende zvechokwadi akazotoita mupurisa. Ainge aine humwe hutsinye mukoma towards maZimbabweni, saka ainge ari part of the CPF Community Policing Forum. Saka ndo vanenge vari vana ndinda mubata vemuSouth Africa vanozogumisidzira vaita mapurisa. Saka iye ainge achida kuti ange achikasika akwanisa kuzojoina SAPS, ende zvechokwadi akazotogumisidzira ava mupurisa. Mukoma Nashe mukadzi uyu aiva nehumwe hutsinye, asi chandiunza pano inhau yekuti mukoma Nashe ndiri kutevererwa neumwe mukadzi. Mukadzi uyu mukoma akaurawa nemaSouth African. Zvakaitika ipapo mukoma Nashe ndezvekudai, mukadzi uyu iye aiita basa rekutengesa, saka akabva achizotorerwa zvinhu zvake nevamwe vakomana maSouth African avo vakasangana naye
achitotengesa zvinhu zvake. Saka vakamutorera zvinhu zvake zvekare nemari iyo yaainge ainayo nefoni. Saka iye akabva achizoenda akanotaura nemamwe maZimbabweni. Saka vakabva vachizoenda pamba apo painge pachigara umwe mukomana wacho, vakamuwana aripo, vakabva vatanga kumurova, vakamuvhuna ruoko rwake. Saka pakabva pachizotanga kuita hondo yemarudzi pakati pemaSouth African nemaZimbabweni mulokesheni imomo. Saka maZimbabweni vakawanda vakabva vachizotiza, mukadzi uyu takazomutsvaka. Ndini ndakatobatsira maSouth African kuti mukadzi uyu ange achizotsvakwa, ende kuwanikwa kwake kwakaita nyore nekuda kwekuti ndainge ndiri muWhatsApp group. Saka ndainge ndichingotora information yose iyo yainge ichitaurwa mugrupu, zvekare ndichitumidzira kwavari maSouth African, but ndaitumidzira mukadzi uyo wandainge ndichifambidzana naye, iye obva audza vamwe vake. Ndikangoti ndo dhudhula yekutanga iyoyo, pavakatanga kuita zvemagrupu vachitaura kuti maZimbabweni aifanira kuti ange achidzingwa munyika. Nemukadzi uyu mukomanashi taifamba tose kana mutauni achindibvunza, dzimwe nguva tiri kana mukombi yemapurisa, achiti ndiudze maZimbabweni munooneka sei kuti uyu muZimbabweni. Saka ndaitofamba naye ndichitomuudza kuti maZimbabweni tinopfeka takadai, tinofarira formal, uye zvekare mukufamba kwedu tinofamba kazhinji unenge uchingoti kana ukapinda mushopu iyi wabuda, mushopu iyi wapinda, mushopu iyi wabuda. Asi maSouth African havaitisa izvozvo, anoziva shopu yaanenge achida kuenda, anongononanga ikoko. Asi muZimbabweni anenge achiita sekunge ane confusion mukufamba kwake, achingopinda mumashopu ose, zvekare nekufarira kushopa kudowntown, zvekare nekufarira kuita shopping muzvimasupermarket zvakachipa zviya. Saka nguva zhinji mukomanashi kombi yemapurisa taitopaka takatogara mukombi iyo yemapurisa tiri padhuze nepanenge paine zvimashopu zvakachipa, ndichitoudza mapurisa kuti uyo muforena, uyo muforena, uyo muforena, vanhu vachisungwa mukomanashi kwete zvekutamba. Asi mukadzi uyo wekurovesa mukomana ainge amubira ndiye akandirwadza mwoyo wangu, because pavainge vachimutsvaka ndaifungidzira kuti vari kuda kungomusunga so that vange vachizomudhipota. Asi mukadzi uyu mukomanashi vakamurova kuzonosvika achizonofa. Vainge vachida kumupisa, zviya zvavanoita zvekuti vanokugadzika tai vobva vakudira petrol vobva vatanga kukupisa, but vakamurova mukomanashi, vakamubata ndokubva vachizouya naye mulokesheni imomo, ndokubva vatanga kumurova. Vamwe vaimutema nematombo, vamwe vachimurova nemboma kuzonosvika achizonofa mukadzi uyu. Mwoyo wangu wakarwadza, ini ndainge ndisipo ipapo paakarohwa, nekuti mwoyo wainge uchitorwadza ndichitoziva kuti mukadzi uyu ndini ndakonzeresa kuti ange achizosungwa. Ndakavapa information. Zvino nyaya yandiunza pano inhau yekuti mukomanashi ini ndine chimwe chimuka icho chinogara chichindishungurudza. Chimuka ichi ndakatanga ndichachiona kuhope kwangu, but pari zvino chimuka ichi ndava kutochiona live and direct chinouya kwandiri. Muka iyi mukoma yakaita sekunge zibete, rakakura zemhuka iroro, rinouya kwandiri robva ratanga kundiyamwa sikarudzi yangu. Pose pazvinoitika mukomanashi inini ndinenge ndakasungirirwa, ndakaradzikwa patebho zvekuti ndirike ndisingakwanise kutiza kana kuita fei. Saka muka iyi pandakatanga kuirota, ndakangorota riri bete richindinanaira, rikabva rapinda musikarudzi yangu. Ndakamuka sikarudzi yangu yakazvimba. Then after a couple of days ndakarirota zvekare bete iri rakauya kwandiri rikananaira zvekare, asi ipapo nekuda kwekuti rainge rakura rakaedza kupinda musikarudzi mangu rikatadza rikasiya randiruma. Rinoti pose parinodzoka rakakura, uye zvekare parinouya kuzoyamwa sikarudzi yangu ndinomuka sikarudzi yangu yakazvimba ichichururuka hurwa zvekuti ndinokwanisa kuita mwedzi wose ndichirwadziwa. Ndinoda
kungobvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvino ndingazvigadzirisa sei mukadzi uyu kana kwaaibva ndainge ndisingatombozivi, kana zita rake ndatorikanganwa ini sezvo zviri zvinhu zvakaitika kudhara. Then mukadzi wandainge ndichidanana naye muSouth African wandaifadza nekusungisa mamwe maZimbabwean akazoti ava mupurisa, mukomana She akandisunga and I was deported. Ndokutoparara kwakaita relationship yedu yeti takadanana kwemakore. Ndaifungidzira kuti ndainge ndichazotova murume wake. One day mukoma akatongondisunga ndokubva atonditi ndinge ndichipinda mumotikari kwava kutoenda neni kupolice station and she got me arrested. Mukoma ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ainge achitoita majokes, but tasvika kupolice station ndopandakaona kuti she was not joking at all. Ndonyaya yandiunzawo pano. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe mungondibatsira. Ini ndiri kushungurudzwa personally nemweya wemukadzi uyo wandakaurayisa nemaSouth African. Ndava kuda kuti ndige ndichingoraramawo upenyu huri normal semararamiro anongoita vamwe vanhu vose. Ingawani ndainge ndiri pakufadzawo mukadzi wandainge ndichida. Varume vangani avo vanoraramawo vachifadza vakadzi vavo vanenge vachida. Ndaifungidzira kuti kumagumo womukadzi uyu ndainge ndichazomuroora, then kana ndamuroora ndozoitawo muSouth African. Please ndapota mhuri yeZimbabwe ndibatsirei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section, ndiri umwe wenyu. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndiri umwe wenyu, but hey, zvamakaita zvakaipa mukoma ende maita kutsinye zvechokwadi. Asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Tingati mukoma vedu ava mumwe wedu here kana kuti kwete? Ya, zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Iniwo ndaiswa pamuyedzo, zvinhu zvangu hazvisi kufamba. Iniwo mukoma She ndine track rangu randiinaro, it is a power star, but zvinhu hazvisi kufamba muindustry. Zvakaoma, zvakamira panzvimbo 1 kuti tsi. Ndichitaura nemi kudai track rangu iro riri munzira kubva kuZambia, asi mari yekuti ndinge ndichirigadzirisa track apatomborina. Mukoma She ndikangoti matambudziko angu akatanga, this was last year. Pane patakambomhanya chimwe chicontract ichocho chaibhadhara kwazvo, asi pane zvakazongoitikawo ndikanzwirwa godo nevamwe avo vandaishanda navo, ndikabva ndanzi track rangu nekuda kwekuti imodel yekudhara, saka ndainge ndava kusakwanisa kuramba ndichimhanya chicontract ichocho. Saka pari zvino ndava kungoita zvekiya ndichingowanawo zvimalodhi mumagroup. Hazvisi kumbofamba zvachose zvekuti kufa kwakaita track kana mari ekuti ndinge ndichigadzirisa track rangu handitomborina. Apa ndine lodhi yevanhu yandakatakura. Zvino ndava pamuyedzo ini wekuti ndinge ndichiromba. Ndine umwe muZambian uyo wandinowirirana naye. muZambian uyu ane zvimari zvake uye zvekare ane matrack ake emuwando. Saka ndakabva ndachizoenda naye kugolf, kune imwe golf club. This was last week Saturday apo. Then mukunotaura kwatainge tichiita, ndichida kuti ndinge ndichikwereta mari kubva kwaari so that track rangu ringe richigadzirwa ndikwanise kusvitsa load yevanhu. Akabva anditi iye kungondipa mari zvinoti netsei, akanditi ko mari unoidii nekuti vana wagara uinavo. Handina kukwanisa kunzwisisa ipapo paakanditi unoidii mari kubva kwandiri iwewe uine vana vako. Saka after ndakazomubvunza zvekare akanditi ane imwe n'anga iyo yekuMozambique iyo inomusimbisira business rake. Saka ari kuti kana tikaenda kun'anga ikoko then ndinoita sacrifice yemwana wangu 1, zvinhu zvangu zvobva zvachizotanga kufamba. Iniwo mukoma ndava desperate, handina rimwe business, iro riri ndo business randanga ndakatotarisira, ndo ranga ratiraramisa nemhuri yangu kwemakore nemakore. Ndichitaura nemi kudai so zvinhu zvose zvakamira kuti tsi. Ndikuona sekunge kana ndikaenda ndikanoromba zvinenge zviri nani. Ini zviri nani kurasikirwa nemwana wangu 1, vamwe vana vokwanisawo kurarama than kuti tose tinge tichifa nenzara. Please ndipeiwo advice mhuri yeZimbabwe. Kana mukaposta mundizivisa ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Vanga vachiti ivo vachandiudza nyaya yavo zvizere pakaipa hanzi ndoenda kumozambique here, but ndikaenda kumozambique hanzi ndikunochekeresa mwana umwe chete so that life inge ichitanga kusununguka. Hanzi pari zvinhu zvose zvakamira kuti tsi, vari kuti track ravo hanzi rakastaka apa rine load, vari kutya kuti zvinhu zvevanhu zvinokwanisa kuzobiwa apa havana kana cent. Pakaipa.